Ndamira paperi pedare ramambo Mutasa. Ndese zvandikataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemunhu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro yechangamidzi neoso wapadarira. Ndinonhauwa yangu. Ndinonzi Melody Nyamunoko. Ndakarorwawo nemurume achiti ndakarambana nemukadzi wangu ane 3 years agara ega. Ini mba ndazororwawo. Ndaroorwawo nemurume patatanga kugara tese. Pamwe pandakangosvika anga ari ega. Abva taura ndine wana wangu 4 wasikana. Wani musikana anga akaroorwa kwachasakara. Ndobva achibva tatanga kugara tese ipapa pamba ipapa. Tichigara tese pamba ipapa. Wana wake wakauya kuholiday ka1. Ndiri ipapo pamba ipapa. Ndagara nemurume wangu 2 years. Murume wangu bvatanga kuvhara. Murume wangu ahwara kudaro. Ndobva ndamuchengeta kusvikira murume pakudii pakushaika. Murume ashaika ndo pandakazoona mai kuru vaya wanga vaine wana vaya vachiuya panhamo. Vauya panhamo. Tiri panhamo daro. Mutumbi ndobva wazouya wemurume. Murume wauya ndopa akapinda achigarirawo achindigarira murume wangu nokuti murume muchi ndine wana naye. Handina chandakataura kana kuti dii. Takangogara tese kusvika murume dangu tichingochemedza murume duku. Then ndobva andidaidza akatuma mwana. Abva andidaidza zvikanzi ndikuona read panze apa tugaro. Ko tugaro nacho read. Asi anga atombozvibvunza tichiri mumba. Achibva ariwo vandamutaura ndati pane zvinhu zvikungonzi zvazviri umu. Odrop nezvimukitchen unit chachakata chiri nechimwe chibhodi zvazvingori. Ndobva angoti vauti havo zvapere. Basi chizondaidza chikanzi inini zvidhina zvangu zvandakavakambai zvikundirwadza plus inini nemurume wangu tanga tisina urambana ba. Tatingoti panyaya kuti tatingogadzisana kungoita kuti zverufu zvakazouya hazvo. Asi tati panguva yekuti tatugara. Imba nangoti andikwanisi kukudaira ndiri pamupuri panguva yekuchena. Pazvadini izvozvo zvibva zvafura. Murume bvaenda kunoigwa. Murume aenda koigwa patadzoka. Papa kuzwa zvenhaka. Ndobva anga angoripo futi. Ndobva paiswa baba munini natete. Ndo wakaiswa kuzwa ite wasara pachipawana. Zvangu bva zvazi zvichazogadziswa panyara. Andana chandakataura ndakangonyara pandakosara ndiri papi ndiri pamba ipapa. Ndasara ndiri pamba ipapa. Mwana wake musikana ndobva abva kumurume. Ndobva auya. Abva andaura kuti mama ndanetsana nemurume. Andakana kumbomwara sikana kumuita kuti ndaingoga. Pandapa maki yake pabedroom pake waito wakauya ndomwe ipindora neki yepakitchen. Ini nani ki yangu ipapedroom pangu pake. Ndobva tatanga kungogara. Taibika tese pekutanga. Chingobika tese tichibika kudaro. Iye ega bvatanga kudini kungozvitsaura ega. Ini ndikati ini zvekutaura hangu zvinodini zvinonetsa pandangonyarara handina chandakambotaura. Pamba chaigona kutora mapoto oenda kuvharira mubedroom make ozodzosera. Ini vanakoda again shandise poto yangu kahwani kakako ndongobika nechikutura ndibika sei. Svika ndazomwanawo mari yekutenga zvimwe zvinhu. Ndobva tagara. Ndopa akazoguni papa nehuni magamu. Vandatema magamu. Ndatema magamu huni izvozvo. Ndobva iye bauya ada kukwidza huni kwana mari. Vangosvika kotora. Hana kana kumbotopa pamusoro zvekuti munhu wakatema. Ini vanda anga andiudza kuti anzi tete wati ukauya chikutsvaga chikushaya ada bhumu. Bhara rakagara rakataurwa namama wazi toda kubhara. Ndikati ahoda iti ndichadini ndicharumba. Ndichandaenda unotora kwandakaita ndichaona. Bhumu iroro ibhumu rataitoshandisa nemurume wangu tichifirita nemurume wangu aita zvemiti. Achifiritisa miti. Vanangoti zvekutaura zvinodini zvinonetsa. Inwega ndiendesa. Vandatoisa bhumu rangu mubhara kabhumu kacho kakatoka diki tudiki tokufiritisa petoti hombe. Ndobva ndadi ndaendawo ndasvika. Ndasvika vandatona maswera sei baba maswera sei meke waswere. Ndati abati dai. Vandati meke ndo zvamunoita here kuti munhu munokosvika kungotora huni muchifungidzira kuti hasiriwo munhu here akatema. Handi munotoba akati wada ndikukumbire chituna.
ndikumbira chituna chicho inacho ipapapo chipamba ipapa miti iyo yakasimba ni mai angu napapa angu ende hauna kana chako kana wani pamba ipapa mandatoti ho paka alright hapana chakadini chakaita but chandoa kutaura pamusoro anofimba baba wako ndiwako yako ndifimba ende achisiri chitema chokuti munhu ororwa pane wana wacho ase wakura abati sikeruta fuck off vana mutokana nero fuck off ndikanza sikeruta ni mamhepo baini ndikati imi venyu musina mamhepo ndikanzi iyo to nemhepo iwewe ikwedu itori nani mhepo yakauya nayo mumusha medu ikakonzeresa mumusha medu ndikati ameki muromo wako unozogona kuzoumirira here mangwana baba anga arimo mai anga arimo pakataura masoko tete ndobva wauya wakati zveviolence nungozvojara kuita zveviolence pana ndikati tete hanombo yakuita zveviolence zvandabvunza ndifunga ndabvunza zvakashama ndifunga ndabvunzawo zvakanaka tete wabva watangoti nenyaya yetuhuni toti nenyaya yehuni iyoyi vandangoti asi ndimamutuma kani tete abva watanga watondituka ipapapo achitoti nokumamisa izvozvo ndotokumamisa bhati angarubika abva kupinza mugoto wanga achipindura bva abudisa chete ndasaka undipisire haka ndotokumamisa vandadini pai vandangosimuka vandagara pasi vandasinga vandaisa maoko angu mhomo ndasinga vanani vandangobva wapedza ita zvangota mai bva abata toitanga nemuti vandangobuda vandaenda vandasvika kumba ndangogara vandakati vandafonerawo baba mukuru ndikafonera wamwe tete wangu waripo wakangonditi mirirai nokuti madhezi nyara dzakuya nokuti tikadawo mubvunza unogona kuzviramba ndanyarara ndashandakataura yanyaradzo nyara dzainge kanzi musi wa26 April dzaizochindwa tete dzaizoiswa musi wa3 May awo wakabva uzoya muse Friday auya muse Friday vausvika wabika tii yawo nechingwa chawo newana wavo wati amainini uye munhu andangoti amwana akaguta wapedza kudaro vapedza kubika tii yawo vapedza wati tichambokwira kwanamwe handashandakataura kana kuti ndangoramba ndakanyara aine wana wake wairi matwins aruya wese ndobva waenda ndofunga kwaya zvekumailezi ndokwanana wana mama wakazosvika muse Saturday ndo wakazosvika paurungu watatironga wechivhenyaradzo wasvika kudaro atazopinda mudare tapinda mudare wakati zvatakataura zviye kuti mainini tinoda kuzokutendai nemari 250 pabasa ramakaita kuchengeta chinyi murume wenyu ndikati right zvataurwa nyaya yataurwa sekuru mwebva achibvunza akati aiwa toda kuzwa uyu pamone zvakataurwa nechinyi nemurume wake aini bvandataura ndikati aini murume wangu wakanditi anzini hauna kuonera nogara pano ndipo apapo wakazodaira ukati zvese izvo zvamunototaura zvese zvipinde zvimwezvo ini ndadzoka pamba pangu munhu ogara nemhuri yangu mandangoti anyana zvandakataura mandikati ndandangotaura pwendi yangu ndobva kwazotete bvapinda akati pana ana baba uri panapa wanana baba uri panapa wakapiwa panapa imimi uyu ruti ndauya uyu uri ndakazi ndigare pano pana baba ndo pakambobuda bamunini wakamboshaya zvekumbopindura pangwapo wabuda panze bvazodzoka abvabvisa mhindura yakati wese wakadzi muri 2 handiri kukona ipapi pano iwewe uri wechidiki ndinogona kuzoya ndoda kuonawo wana wangu pana pane zvinozoitika handina chandakataura tagara dare rakamboita wanhu wabva watadza kuenda naye ndibva ndasisimuka hangu ndikati alright mukadzi wake handitowauya une wanana ini ndege ndichisimuka hangu ndichiregerane nenyaya dzeshe pano nandikungoona kuti zviri zvacho zviri kuitika ndezvekutoti vanhu vane against neni nangoti aiwa against nge musare muite nyara dzenyu kana nyara dzazopera tozouya tozotaurana kuti ndatombosimuka vanhu ndopakabvondera aiwa usadaro bai murume ndiwo akachengetedzoka murume ngewako handibva ndazomujisanga ndadzokera chechi yauya yaita dare chechi bva yazotipinza futi mudare yatipinza mudare chechi chitaura zvainge taura mai ndikuona imimi muri pachitsuwa zvakadai saka murume wenyu mai manje wada kukutorai vatazopinda mukati tapinda mukati mudare mimi ndipo awo wakataura futi muromo wekuti ini ndauda kudzoka futi
inini ndatouya ndikudzoka pamba pangu wanga urumboti wana vawazopindira kudaro kati kwasipo wana inyamina waida zvikanzi ndakahura ndo mapindiro akaita muda rechechi mwanangu inini andikona muranyanikai chandichisa kunoku ndechekuti avo vakazotaura vachiti vanhu vechechi kana waparara todasara tichimupezera ini bva ndasuduruka kusuduruka kwandakaita ndo pandakazokuya uku uri musi wa5 saka nyaya yenyu ndekuti imimi mavakaroorwa nemurume kusvika murume afa then maikuru vakakoroka ene pafa murume ndobva wadzoka waiti ndadzoka ndo pane nyaya iyo ndipo pane maikuru ari pakafa murume vamuri inoitwaonora maradza ine ndinoti pakafa murume wangu tainge tiri mukuwirirana nemurume ine pakafa murume wangu ndandiri munzvimbo yedu kukwekwe mama ane nguva yakareba sei musingaonani nemurume hapana nguva ndine vana vane 8 months ndema 6-7 months ine ndandasuduruka kubudikidza ndii gore rapera 2024 iwe wakabva wakaroorwa uyanga ari kuire pamba vakasina vanga uri murume badzana wakarira saka imi muruti makasuduka kukozokure akasvika ndisipo kubudikidza ndiri kumaricho kuriritira akasvika kana mamuri maricho akazomutorera kuti kwane munhu musasvike ndiani aiwa inini ndakasvika pamba ndaiuya pamba handina kudzingwa pamba hamuna kudzingwa pamba saka makabvira handina kubva pamba makabva pamba because murume pakapa mamusipo ndainge murume arwara handiti arwara hapana munoita maricho yechii murume achirwara ndakatouya pakarwara murume kana makauya zvakasiyana nekuti pairwara murume ndaigara nemurume makauya koona vamaenda ndobva azosara achichengetwa nebenzi kusvikira afa manje benzi ramauchienda makachengeta here murume pairwara kana muti murume ari murume ndakatomboya ndichitengesa makatomboya meaning kuti it was not your responsibility nenzvo yangu inoti kwete handisi kuva tisi kudzingana tisazodzingana chokwadi chiripo ndechekuti imi chokwadi munoziva asi kuda inodaoni kuda yenyu kuda kunyepa kuda yenyu kuda kunyepa asi chokwadi munochita sei munochiziva ende mutemo munoziva zvaunotaura mazuva ano new marriages act munoziva zvinotaura kuti dzikisai mwana munoziva zvinotaura kuti mutemo unoti kana pane ndingati nguva murume achigara nemukadzi akafa ari kugara nemukadzi ndiye haarespondi muruzivaanga achigara nemukadzi asi inini nekuziva kwamunoita mutemo handiti mova machidzoka moti chibva mova mati chibva asi mutemo ndanakidzwa kuti munouziva mutemo muri kuuziva mutemo kuti murume akafa usipo ari kumba kwamainini nyange imba yanga iri yako iwe wakatenga nemurume wako yaya maini inini changamiri wangu handina kudzinga maini ko 250 makabva ndei izvo hazvisiri kudirira
ndati 250 matinoa 250 ndei yandezi ndei Yakazanzi ndekutenda yakazanzi ndekutenda basa raukabata rekuchengeta chi pamurume akakupa ndiani wakandipa ndwana wekwa chikumo wekumurume wekumurume ndo akakupa sei musina kupewa uyo akapiwa nemunhu. Thank you for your border. Thank you for your border. Asi mama napo. Asi ndi Michael. Ndi mudzi musha. Ngamiri wangu ndekumbira. Uze kumukeza. Endwa kutauro kwati panogona matsanangurira paine zvadi paine chokwadi. No, that ini ndi kutora zvataura. Ndibvunzi munhu asina kutaura. Amiro kana kuremara mimi. Andibvunzi munhu zvaasina kutaura. Ndinobvunza munhu zvaataura. Ndosaka nditomubvunza kuti wakapiwa mari yekupiti. Wakapiwa nani iri yei? Ikazi ndekuzi thank you wakachengeta chiti. Kusvika pakudini? Ndobva ndachibvunza kuti kana wakapiwa 250 yekuchengeta murume. Ini ndakubvunza kuti murume paanga achirwara mamuri. Saka sei wakapiwa 250 musingapiwi kana mamuri? Pandati ndinokumbira pane kutaurika kukwanenge aitawo zvisiri izvi. Wanhu hawana kubhadhara nezvawakaona. Wanhu wakabhadhara nezvawakaona. Chengeta. Wanhu wakachengeta nechi wakabhadhara nechi zvawakaona not zvawasina kuona. Uyo haana kubhadhara nokuti akataura kuti ndibhadhare ndachengeta murume. Ai. Asi vanhu vakamubhadhara nekuona achichengeta murume. Alright, musi wekugowadhu. Musi wekugowadhu. Ndaswera kuti andazi makazi issue yake ichadhiriwa nawo musi wekugowadhu kwenu. Kwenyaradzo. Issue yake maida kudhirana nayo panyaradzo ngerichi. Ndiyo iga yataura yamuti akapiwa mari. Yechii? Issue yake yamamuda kutaura nezvayo musi wenyaradzo ndei? Ini ndinotaura mashoko iwawo mambo. Alright. Musi wenyaradzo mamuripo pakagoyiwa hembe. Hembe dzakagoyiwa parufu. Musi wenyaradzo mamuripo here. Ndandiri. Chii chakataurika ipa? Inini mashoko endakangotaura. Ndakati ndadzoka pamba kuti kana uchiri ndakadzoka ndinzokaenda. Aiwa ndanga ndisina kuenda. Ndopandati mambo wangu ndikumbirawo. Makambozoona munhu anoenda kubasa makuseni. Handaienda ndichikubasa ndichidzoka pamba. Izwai. Amaienda kubasa bambuya. Munonzwa. Zvekuenda kubasa kunga muri Joni muri pakwekwa. Kwekwe kwira enda Africa ndokwira unodza bhazi riya. Govers Big was saving up. Munora mama. As much 8 months. Antina kudaro. Anga kwakungori kugara kwemurume vangu wataita ini tichishanda tichengeta mhuri. Antina kuroora mambo. Amunota wana. Wana iwawo ndevangu nemurume iye. Izwai mbe. Uyane wana ere nemurume. Saka ndopa nenyaya. Ndopa nenyaya. Ini handina kurozinga iwa. Ndiko pane nyaya apa. Kushandisa wana kuti aone madzokerere. Uyo vaita disadvantage kuti hana chii mwana ndo zvakumudzingisa. Chari kudzingirwawo inyaya kuti hana mbereko, hana mwana. Mambo wangu kunyangwe. No. Manga chikumira here mari yechikafu. Saka iwe umainini mari baba wako afa iwe umainini mari yekuti akutengere chikafu wangodotaiwa neko. Munhu atengogara pawo. Mama ikumire. Baba wako aitungana kusenza ukwebwe. Waizitumira. Saka waizonobikira wako. Pekubikira mapoto ndakasiya kumba kwemuri mwangu. Mapoto akakira umbanatsa Izwa msikana kare, izwa msikana. Izwa. Mai vari kusenza ukwebwa. Mai wako chaiye ari kusenza ukwebwa.
ari kutumira mari yechikafu achiziva kuti mapoto ekubikira chikafu chacho hauda mira mapoto acho ekubikira chikafu haudii hauna wotumirwa mari wiki rinoyi woenda kotenga nyama nematemba nefishi kwaba mimi mwamai youya futi next week woenda kotenga chingwa nemajarini nemazai uboenda kwaba mimi youya futi totenga chikafu kwaba mimi chingire ikoko sei wakanga wasikatengi mapoto iwe waona kuti mumba muna mapoto iwe uchida kudya zvinhu zvakabikwa mukadzi akadzimba kumurume zvinhu zvake zvaanotakura mapoto midziyo yake ndiyo midziyo iwe wakasiyire midziyo yako zvawakadzimba achidzoka kana usina kudzimba sewachaakatakangonetsana yamama saka yamama sei yanga isimbori mukicheni wairuma waingapiwa nani ndibaba rarume yakengorewa baba wacho wapeni ndo yakandipa mari then akandioti we wadzoka kumurume unogara pai my friend is one usaona ungati mapenzi batisi takagara ndosaka kuti hatikubvunzi zvosina kutaura ndakubvunza nenyaya yepamushapa ukatiwa wakasvika baba afa nhasi unoruti urugara murume wakapiwa seiko wakabva varume yatairara usevasikana ndichiti ndikabva kumurume ndopadaikauya kunovaona ndaisvika ndopiwa rume ichiti ndomba mataingorara kana vanini nongo wakauya ndomba mawairara saka rume yangogara iri open yange ngorevasikana itori rume ndati rume yangogara iri open kumira kuti mabva kwarume wenyu mavhizita mouya muchigara murume iwo ndo mataingosvika tichitora ndati yagara iri open papasina makii ere makii ndakazopiwa namama ndo wakazondipa makii pandaka vandikutauri vanhu vatsungwa havangofika nekunyepa nekwanhu vatsungwa havangofika iwe mainini cannot give you makeys ekuti unorare asingakupi makii ekuti upiche ekuti ubikire okupa ekunorara asingakupi ekubikira wakambomubvunze ndati wakambomubvunze mainini zvomanima makii ekunorara kubedroom ko ekukiche tobikira kuti murume wako yakambokudzingira makanetsana chii nawe mwana kudii saka iwewe namai ndimaifanira kuwirana because ndimnesewati kuwirana neni ini ndinoona samai wako baba chitori wapenya ndichitovatengera zvekutotengerapo madambudziko rare kuti ka andikarubonadziro yenyimi musarwe hondo yamai awationawo isusu dambudziko renyu kudzegara pamutemo izwai pamutemo baba wakafa iyo zviri kana when you are speaking of a surviving spouse yababa wenyu hasi uba surviving spouse yababa wenyu as of now ndeuyu ndiye angagara nababa wenyu saka tiri kuti izwai kana ishu yenyu iri yekuti uyu nenyaya kuti haana mwana handisi imimi kwenyu mai wenyu une wana muwariko wana zvamaiita zvakangwara chinonzi chiwana muri kunzwa chekutanga hamumudzingi pamoto murume wake anoenda ega if she feels dana
amudzi ndochiwa chokwadi apa pana chechipiri kana imi maona kuti madzoka pamba handiti muri kuda pekugara. It's not a must yekuti munofanira kuti kana wadzoka ubva murume wako yakurarama pamaerera baba wako kana imba yakakwa ndi baba wako namai wako. It's not a must. Ndosaka uyinzi kana uri musikana uri mumusha uri musikana wenonzi wengozi anovakirwa kicheni yake inodzikana kuti uko mukomana kana uchimuda wobva utoziva kuti mukomana kana uenda kudana nemukadzi uchinogara naye unonzi waita sei uri paugariri. Anotowakirwa kicheni yake inodzikana kuti murume wese ari kupinda umo nyangwe mai vari wakaita vana murume ari kupinda imo achiisa vana haso wake wana wane muridzi Magwende. Mimi mzingati mudai. Auto yeti ngoja kwa maombo sumuka mwenda. Magwenda usiku. ayo imimi munoziva sivho ine what ine moto sikubara ende moto because every writer zvamakuta ine moto tsamba isu atimiri kutaura ine moto tsamba kwese kwamakumhanya kwesivho kuti nechi kweso inya kuti ndodzinga munhu but mutemo zvokutsikwa asikulodzingwa munhu angagari musango wepakanaini pamba pake pakamuswenyaradzo akatakurana namama wake vakaenda vakati kwazi ndichazodzoka kana pasisina vanhu kana ine muzoti ndinondaitogara nawo zvakanaka ere ngatitori kuti titaurirani imimi pakutaurana mufanunga mutoripo munotaurana chii Ana mande pana mande yakuchada kukumbura tazotaura ndizvo. Ndazwa kuti pane munhu asi. Ndakazwa zvikabva pana pawisa chiti. Ndiri pana murongo. Ndiri pana. Acha mire chakabira kupedza. Unozana wakazwa kuti wakanaka. ndimire Aba munoda tisudzinga munhu. akaenda kumagara ndiani ndikwanise kutsanangurawo pamwe pane zvinenge zvakutsanangurawo mainini wangu zvisiri izvo ndosaka ndati dai mandipowo mukana ndichikumbirawo mukana ini zvandoita because kana if it is before the court I want to know kuti court iyi yakaperera papi isandanya kudzika mahistere because handikwanisi kuti ndizoite sei ndipinde kana paine zviri kuitika kukoti zvamakaenda kukoti yakadai koti yakapera haisati yakatimirira manje saka nayakasara kana isati yapera manje inoti ndatenge this case kusvikira koti yarefer back to me kana itori ichiri pending in court I cannot deal with this case but one thing chandobserva panyaya iyoba chamusungunotaura chokwadi ndiwe paaffidavit version makanyora kuti the reasons for this application is that she is verbally abusing me. 1, 2. Defendant is disposing or selling the properties which I have interest in. Defendant is also denying me access to my matrimonial home. We are kutengesa chii? ndakasiya mune vakatengesa window frame akatengesa simende yangu handizivi pamwe zviri mudzimba dzaakavharira handizivi atofa patakatobva pama ipo pakataka where is the truth that kana kuti simende iyoyo yange tikabvunzwa kamambo wangu nditori kunoku mbondipewo kana nditori kunoku dai muine manhamba zevanhu varume vanokuudza ichokwadi kwete vemagumba kana ana sabhuku kana anani vanokuudza ichokwadi mambo wangu Uyu ine murume wake kana kwaine masimende simende makaitenga rini ndakaitenga muna January pakauya wana kuholiday aiva
muna January last year. Maini wasati wawe. January last year. Ndakaitenga muna January. Saka muri wa simende yoita Yatengeswa gorini. Ne window frame racho ndakangozvitenga pamwe chete. Tine plan yekuisa mu bedroom simende nemu dining. Mabegi mangani. Tosaka ndati ndikasataura chokwadi Mwari anonditonga. Angari 20 bags. That's 20 bags ne window frame rine 9 pence. Ndaida kuenda pa dining. Wase musingamboyaona kubvunza murume wenyu decision zvemucheka zvinopedza siku wakaima. Pandakauya parufu zvese zvazviri. Mambonga. Ndiani anowirirana nenoti zvazviri. Pane wewe ukama. Bread ina kana asisipo simende inotengeswa. Uyu munhu uya nemari yakasisina. Munhu uya ishanda pamari aichengeta asi. Zvinomhanya zvinotanga kumhanya. Andisikuramba mama. Wakadziresa vanozviita vari mukati. Andisikuramba. Ndipo pandakazoti ngatitaurirane tigarisane zvakanaka. Handina kundakaenda kunototiwirirane. Tigarisane. But never to say, I'm not going to simeni zakata Mapasi pangu. hadi munapa ndasika uwo makazoticha mberi Izvi zvamutaura zvedare zvakaitika musi weSaturday kuseni paroitwa Nyaradzvi. Mama zvikanzi zimenda pasitori. Ndisati ndazviona zvese izvozvo mambo. Ava vakangoti Nyaradzvi yakararira wechechi wachiimba. Wechechi wachitoripo Sunday kuseni. Takangoti pamwe vari kuperekedza mama wavo vari kuenda. Havana kuzombodzoka. Pasi kumezwe vabonya murume nyoyo. Ndakatouya ndikutaura ndakauya kubudikidza nebasa. Akangorwara kwe3 months chete. 3 months chete. Anga ari magarisane rekuti ndaibuda ndichinoshawawo iye achibuda noko achinoshawawo tichidzoka tichiritira mhuri yedu tichingowaka dzimba dzedu. Apa anga kurwara ndakasvika mainini vave ndikabvunza mainini vakandipindura murume akapindura ndakatobvunza murume akandipindura kuti zvauri kuona ndizvo. Ndikadzoka akandifonera akati amaimeki uya ugarepo uya nemhuri yangu tigare nemhuri yangu. Imata kubuda pamba nemhuri yezerika. Muri kubagumari choko muri. Wana vari kuzvikoro. Wana vaitauraga ndine vana vataura vari. Vana vari kuzvikoro umwe wacho vari kuyunivhesiti. Dzoka nemhuri yangu ndimataura. Dzoka nemhuri kuri. Iye andiri kugara nayo kazviti dzoka mukadzi wangu dzoka nemhuri titaurirane panhau iya yandakasvika achiti mukadzi akubika mumba mangu. Pandakauya murume achirwara zvakandibata kuti pano umwe mukadzi akupinda mubedroom mangu mune zvinhu zvangu vachirara pamubhedha pangu saka zvakaenda kunondibata. Chakakurwadzai kuti murume aroora mumwe mukadzi ndozvakakurwadzai, but otherwise kana makakwanisa kutakura nevana wese kubva pane murume kutakura zvese murume wokubhega hai kuti dzoka nemhuri yangu mama enda mai mudzibe sevanakawa vanourora kuti mamusizipo bota kachaibuwana imimi maenda newani vana vairehwa matsinzi vamwe vari kuzvikoro mambo wangu. basa renyu mamurimeta rechii? Ini ndinoita zvekuhodha ndichitengesa ndichidii pamwe pacho taitouya tichitobatsirana. Zvinotengeseka kukwekwe basi. Mambo wangu panewo nzvimbo yaunotoona kuti iyi iri nani. Nzvimbo yacho yekwekwe semukadzi akaroorwa unofanira kuita zvinhu uri in agreement nemurume wako. Taitwa kukwekwe ndiko kwataitobhesa tese nemurume wangu iye arwarira kunokwekwe
mushure ndipo pakazouya kumusha izwe aibhadhara medical bills ndiani taibatsiwa neupa ababuti yesu ambo ndati munhu aigara naye ndiye anoziva kuti aibhadhara ndiani ndiye vandikubvunza imi mamuri kushaku aibhadhara medical bills ndiani inini pekutanga ndakambobhadhara pakawa hama dzakazouya kojoinawo akutorwara ndopakangwa kuzongobatsira-batsirana kuba mukuru ndiyanga kubatsira ndopatakazozi patakaenda kwamutari kujena hospital pakazoziuya nehama dzacho ndopandakazouya kutaura nababa munini kuti murudiwa kujena hospital natete ndopawakazouya panga kuda uiswa chupa asi aibhadhara ndibaba inini ndaibhadharawo futi nababa mukuru mune here mari makambosivha kuona maikuru handina baba munini ndazwa kuti vanhu vakadzi vese bamunini akati panhaka vakadzi vese endai ari baba munini wacho sumukai baba munini sei makati vakadzi Chokomo kana kuti manje zvakandoita kuti mainge pamusha vakandoda tivatazi pababa vanokona nhau iri kutaurwa apa yekuti shuwa mukoma wakashayika mukoma ashayika ade mangotipatasa pitadari ovhenaka bamunini makati vakadzi avo vesingawadini vabve panapa right murume ivo handina kuti vesingavaenda inini ndakapiwa nhaka yekuzi ndiwo kusara pawana handina kuti ndirusara pawana kana ndasara pawana nevakadzi wacho ndinyasa vanibata ndakapindura kuti inini vozi vedare vakazobvunza kuti hino zvezvadai izvi wakadzi vongochidini kunani baba wakasiyiwa pamusha uyu mawana uyu baba wakasiyiwa pamusha ngati inini vakadzi handidi wese wari wairi izvo ichokwadi munoti kuti ibva pano pazvarotaura anobodzinga mhuri yangu iyo ndoenda indoda noti kuti musha wese ndabva ndatora bai wana kana ndakasara pawana handiti kana wauya kumba kwababa ndiri kumba kwangu ndodii ndodira newana kana wauya kumba kwangu ndodira newana noti kuzoti wakadziba ndipe ndakabvura noti kuti bvai pano pandakati wakadzi wacho wese kuti wandiwana saka sara pawana basa rake ndere kudzivirira vakadzi vanenge wasara kana kuti sara pawana mutani pane kurikunga kuti besani icha ini ndakati wakadzi wese wari 2 handidiba noti kuti bvai pano kuti mushanga wababa andina wadzinga unaudzinga shona vandisananguri ndatopaza muzango chikupiri uri pakuti mhuri yamukoma yakanga isiri pamba zhinji yati kuwana pakune musikana wana vamwe vana vanga vatachasaka mukoma paiti mhuri yangu ngaidzo hachazodaii mukoma paiti mhuri yangu ngaidzoke inini masoko iwo handisaka anopinda muzoetsangu ndikuzwa iwo wari kutaura ali bombeni mukadzi maikuru wangu asiri pambaba zvakutaura kuti waibuda uchienda ko watopinda maikuru anga sipa watopinda sinotoda tisitoda chokwadi atitoda manyepo uye because these cases dzakawanda dzevakadzi wekuti anoti murume ari kurwara warambana nemurume waita sei musi unozi murume afa unodzoka kuti paanouya kurufu wosvika utoti handichatoendi kuti murume ane mari ndaugarira wanawo kana kuti warume wakadzi wakawanda murume akangozara kuti cash bijan nyange akakaenda aine umwe murume kutoti ndautodzoka because wakadzi kadire kenyu kemari kashata kadire kenyu kemari kashata mukwana nyaya dzirikusangana dzakawanda dzevakadzi vanhu varume vanhu inyaya yemari inyaya yemari ikashayikwa wambotiza kana yabodzoka saka inini changamiri ipapo ndibe ndiri kushamisika kuti unogura unzira samoni nekuti urudiwa kwamambo zika pamwe handina kasara pawana handina kuti bva pano ndakati inini wakadzi wacho handiwadi wakadzi wese wandichuwa handiwadi asi handindakati ndinowazinga basi baba izwa ukati wakadzi handiwadi ndiyo statement inonzi iri ambiguous
ine ma-meanings akadii akawanda. Ah. Wakati andoadi wajuni Ruti. ndiwo wasara pai pawana ndo wana wacho woti wana ndo wana Urukutoro. because wakati ava they are part of the family kuzisara uri mukosara sewa mukoma akafa akazisara pawana ndika kuti wana wacho utangira pana mai wacho kuenda kuwana saka iwo kana uzi wana wasiro woti howadi ruti saka usara wapawana wako uri papi because munoona baba at the end of the day nyaya inodzoka kwamuri musaka ihendela zvakanaka inodzoka futi kwamuri because imi muri baba mune hamuna maruramire kudzinga pfungwa dziwe pamuri pakasiwa namukoma hamuna simba iro hamuna uyu mukadzi uyo anotisaida kuya kana tisaida kuenda ega anoita ende mimi hamuna simba futi kudzosa uifamba kana akamukoma akafa uya sipo hamuna simba iroro ipapo ndipo ndakataura kuti ina wakadzi wavo wese handiwadi pangu ndipo pakaresvika kuti kana ndati wese handiwadi ndipo kuti ndadini ndadzinga wese ndizvo matira acho ndo matauriro ndo mini yakati wane wane ndo zvawakareva pawakati saka ndati wakadzi wavo wese vabva pano wese then chimwe chatinotaura kuti ndechekuti uyu mukadzi uyu alava she is entitled to the estate yemurume wakafa. She is entitled. Zviro zvese zvamakutenda zvokutitana mama peace order nechimwe peace order aniti ungaitira peace order munhu iyoyo ne5 years wanga usipo uya kungusvika nazo kutisira munhu peace order munhu akarara mama netsana riinda zvokuona naparufu vanhu vari kuchema mapedza kugoha hembe makutoshupana makutozokutotorana Mapachina. murume wacho hapasina murukana chiya kutaura kwamamutaura hamunamboita 3 days muri mese bawakadziva makamboita 3 days mugarisana mese pandakauya pamurume achirwara ndakatopedza svondo ai atositaura murume achirwara mati makamboita tiri kutaura murume afa because peace order hamuna kunyora murume ari peive manyora murume afa anditi ndosaka ndikuti mamamboita iri 3 days muri mese 3 days hamuna makandoonana parufu uyo akagara kumusoro kwemurume wake zvatopera anga akagara ari kumusoro kwemurume ndiya pakafa munhu kumusoro kwemurume ndimai wemunhu isu saka tiri kumakumu pamwe chiona ndarasikwa because murume paakafa pane aiconsultwa nemhuri aibvunzwa pane minibrief ndiani aibvunzwa pane minibrief ndiye ari entitled nemurume kusabvunzwa minibrief it means hamupo you are not part of the action hamupo maida kubvunzwa minibrief mamuchaziva kuti minibrief kana izvo mamuri kwete makambomutengera minibrief ndaitotenga ndindaitoti maitenga minibrief asi makatadza kutumira mari yemaparacetamol ndaitumira maitumira ani avaripawo ndaitumira maitumira ani ndaitumira vana bamini ani taurai ndaitumira ndakambotumira kuna banisai ndikambotumira kune mwana mambosai makambotumirwa pari wakambotitumirwa wakamo kangani mari $20 yacho iyo makasvitsa here kunanaita zvakaitika
haina. So muchengeti wemurume munguva yake yenidi mukadzi uyu. Because mukadzi uyu ndiye ari kuziva munhu akabatsira nemunhu asina kubatsira. Because ukaona munhu yatanga kutaura ndi baba mukuru aibva azotaura baba munini nani natete pakapa kuzi murume ada kuiswa chikateta ngagaiswa chupa. Yes. Uyu changamire pena kuti ukaina kuzosvika pamari kuti mubvunzo manje unozokasika kutadza kudaira ngokungwa kufunga kuti ndichitaure zviri kumberi kundi ndora ziyo yachibatirana namanini ini ndandisi kumba hangu bangu yacho wayo taipamba pamukuru iye mukoma muhombe ndiye tandiyosendera na dambudziko riripo ndekuti pamaisenda kuna mukoma yakubva kuna mukoma yakusvika uku yanga yaane zita ramukoma. Muchengeti maisa mutirasta here mukoma wako airava nemunhu aichengetwa nemunhu achigezwa nemunhu ukazva mutirasta ne$20 pamari yakatumirwa avo wakandipa $20. wakambouyawo here kuya komaira mukoma wari kurwara uri kuratidza kuti wanga usingatombosviki kuona uchataura chokwadi munhu pasisina nematauriro aita maiguru ini ndatokuchifa ndobva ndawe ati kutorwara noti akuiswa chupu kana pendakatobva kumba inini ndofunga wakavhara 3 months chiuya ndichisiya zvisati zvasirias vakandoita serious mwedzi 1 September nditochiiati nyaya iyi still before the courts asi tatungotaura pechiwanhu chete kuti pachiwanhu zvamuri kuita zvinorevei. What's the meaning pachiwanhu? Because pachiwanhu ka zvinotaura zvakawanda. Because munhu akanatsira mufi ndiye anomuziva. Imimi mese mungaita zvamungaita muchingwani makangwara mukadii asi munhu akagonera mufi anomuziva. Musazoone zvimwe zvinhu zvamuchasangana nazvo pamba ipapo, unpleasant things muchasangana nazvo pamba if you don't treat this woman well. Saka muchengeta zvakanaka mukadzi uyu muchazodzoka muchitaurira kuti mambo tibatsirire. It's not easy kupfekedza murume mukuru wakaita seni mapamba. It's not easy kugeza murume mukuru wakaita seni uchimusandamudza uchita sei every day pamwe kairi katatu ka4 pazuva kusvikira musi uyo munhu anoti anyarara akatarisana nemunhu ari kumuitira izvo zvezvo. Munozviziva here kuti imhosva iyi kumusha kwake kwanyamunoko? Munozviziva here kuti mune nyaya nananyamunoko? Chigare makaziva kuti iri kuuya. Garai makadii kuti iri kuita sei? Right. Anyway, ngatizodzoke after Monday. Mutazi Monday kwanzi chii, because I know Monday inokwanisa kupera kana kuti ichazi chiendai zvinofishwa kwandiri ndini zvitobva tachiita zvitofanira kuita. But for now handichakwanisa kuti ndikontinue naye asi ndatomotibatsirana hedu chii kuti chiwanhu chimwe chacho. kuda kuzivawo sezvaimati muchazigona kana saba ndandichida kubvunzawo izvozvi ndine mhuri ndine wana mubhedrumu mangu mune magumbezi mabhureti mudziyo wakafuya ndiri kurara pakona. Mirai ndizvo ndomubvunzo. That's the next question. Mirai mbuya murume wenyu kwaanga achigara nemukadzi uyu
kusvikira murwara nechii waigara mubedroom ripi? So kana murimo mubedroom maigara nemurume wake ibedroom rake. Aiwa, mubvunzo wangu wanga wari pekuti sezvo tisati tapedzerana zvemanyaya idzi, haana kodzero here kundipawo midziyo yangu kuti ndibikewo nemagumbezi ekuti ndifuke. Muri kuona mbuya patuto izvitira mbuya zvinhu zviri very simple, zvinhu zvisikatemesi musoro, zviri very simple zvamuri kuramba neutsotsi hwamuri kufunga kuti ndokuita utsotsi pasingadi chii utsotsi. The fact yekuti mai awa wanga wakurara mubedroom ramaisorara imimi nemurume wenyu kusvika afe, it means you are not there. Manga musisipo and you are trying to lie to us kuti ndakandiripo. Sabukuri. Uyu airara seiko mubedroom renyu nemurume? Alright. Pamakasvika muchiya kunoona imi. Pamakasvika muchiona kuona imi. Makasvika akarara semubedroom nemurume wenyu? No, ipapo ndozvandikubvunza. Imimi ndikati chii? Mukati chii? Pamakaona ari mubedroom. Imi murikuzi. Imi makararepi? Mirai mbuya. Imi muswacho makararepi? Inini ndakaenda kunorara kumba, ndakatoenda kumba kwedu. Iye meni ndiyonyo kutonditi abaiwa ngapo. Izwai. Imi munganitaura shuwa kuti imba yamakawaka murume wenyu. Imba yamakawaka. Mirai. Imba yamakawaka murume wenyu. Anditi mosvika nhasi uno mozi bedroom rayorara haucharari, kitchen yabikira hauchabiki, enda kumba kwenyu. Yoti rato kwakwenda kumba kwenyu kwawakabva wosvika worara ikoko. From there ubva kuenda bhazi kwekwe. Handinganyepi kuti wakanditendai kumba kwenyu. Mene ndiwakapindura kuti abaiwa ngaabude. Saka mabaiwa. Saka ndikurwadzirwa chiwa ndakabva. Saka murume akati hapana zvaakataura. Akazondifonera mumashure achiti amaineki dzoka titaurira. Vamadzoka. Pandakazo hapana kuzopera 3 days paashaya. Makoda kumupezura makanonokera koroketi. Murume akafa musati magadzirisana. Ende izvozvo hazvichinjwi nerufu. Hazvina kugadziriswa. Wana makadzoka nawo nezvamakadziriswa. Vananditori nawo. Uya nemhuri yangu makadzoka nayo here mufi ari mupenyu. Ndipo ndakazodzoka akamufi ashaya. Ndosaka anodzoka apa akafa ndakadzoka ndipo pandatofa kana ndidi titsananguro ava vachitsanangura pamwe zvaijeka. Ngatone after court kuti court inenge yatishi. Tinotenda. Right, thank you. Right.